Ini ndiri gay but ndine mwana nemukadzi. Ndiri murume ane 30 years, married and ndine mwana. Ndinoshanda kulocation. Nyaya yangu yakadai, ndichikura ndaida zvekutamba neboys, of which zviri normal, asi kwandiri ndaitoona zvimwewo. Ndakaita friend kuhigh school kwe2 years asi ndaive ndaakumuda, asi kuti ndimuudze zvainetsa. Iye ndokuzondiudza kuti aive nemafeelings neni. Tikabva tadanana, zvekuti kumba kwedu vaingoziva kuti ifriend yangu. Takazorambana ndamuona aine mumwe musikana, ndikamubvunza akati anotida tese, zvikabva zvandibhowa, ndokurambana kwatakaita ikoko. Ndakazowanawo musikana aindida, taidanana zvaiyemurwa nevanhu vese, ndokuroora zvese, ndaivewo munhu ari nani, tairarama kalife kari bhowo. Nyaya yakazotangira pakuti ndikaita sex nemukadzi wangu hapana zvandinonzwa, kutoita kunge hapana zvataita, asi iye anototaurawo masweet things patinoita sex, anotonditendawo, asi ini wacho ndakamboedza kuva murume, asi ndiri kukundikana. Apa tava nemwana tese, ndiri kushaya kuti ndomuudza sei. Apa amai vangu vanomuda muroora wavo, tikanetsana vanouya kuzotigadzirisa. Ndakamboedza kutsvaga nyaya yekuti tirambane, asi zviri kuramba. Ndodii nhai guys, ndogara nemukadzi uyu here? Ndotiza ndopfungwa dzangu dzavapo idzodzo. Ndoitawo sei nhai guys, ndibatsireiwo.